je kutendera kuti Rasta wira kune pastor na Rasta varwira demon, pastor na Rasta varwira demon yangu initarwira demon yangu na pastor. Saka pa muri tonyatsofarira demon racho inzwa zvaitika pastor adaidza umberi bvoti kuna matire Rasta vanaina manasvika pepe vodaidza vanosadzisa pastor bvatanga kuti vandi ndoda kuhaka vadaidza mukomana vahaka demon pandiri vatanga kuda dedera so demon ndabva nazwa pane zvaitika mandiri zvabuda mandiri unzwa ndakagara so ndobva ndamboti sipi pastor zvikadzi demon ndobva ndati amen pastor saka ndinoziva manje ubva mubvunza demon yabva rabudira kune munhu angachiraitobudire kune munhu yana pastor bvabvunzwa kuti ndiwaniko uri kunetsa mwana ape ndadi kuzwa nyama dzangu kurwadziwa meni zvana ndichizwa padhimoni yangu kuti zvikanzi ndini sekuru wake zvikanzi uri kudai pamwana come out zvikanzi ndoda kuti ndichamusiya kana wabillionaire next weekend mwana iye ari kutonowina loto nebetway ari kuita billionaire zvikanzi pastor kwasiya mike pasi unzwa pastor asiya mike pasi kwakuzedzera kudhimoni yariya wanga achifungwa kuti ndandisiko zvinzwa zvikanzi buda mari uya mandiri sorry hako ndandichitamba uya anoita zvomwa doro musiye iwe ndabarambotora doro rangu unofunza zvamukutaura zvinebada mbada pastor uri ngati iwe se demon rangu unoda kubvisa demon rangu tarwira demon rangu iwe arato iwe angachidaidza kana kuti titori futi demon ramukutaura se pastor wangu achida kutora demon rangu noti anzi unoda nditi samari vakuda kutori uya kwa azviko zvinhu